Aiwa ndichida kutendai muri veZimbabwe nekuda kwesupport yamunotipa pano paSein TV pamwe chete nepaManass Chibanda Media. Aiwa nekuda kwesupport yamunotipa tinongoti thank you so much. So if you are new on this YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, and to follow our Facebook page, Chibanda Media, also on Sein TV. Pana pandakagara nemukomana anozikanwa zvakanyanya nekuda zvimama. Mukoma Dhimba, aiwa. Mukoma Dhimba, but motor na experience yekugona uchuna zvimama. Yotora experience yepa real life here kana kuti zvongopera pakuita. Sekuru. Yeah, it's experience. Angori ma scripts ndezve basa. Ndebo nari bo. Aiwa, indotonaikirwa nevozingaiti. Ndikakuona hangu uchiita art rako pepe. Ndonatsoona udhimba wese uchibuda. Right, chekutanga muri veZimbabwe ingada kutanga nekuzoti anombonzi Mukoma Dhimba wachona anombori ani. Zita rekuti Mukoma Dhimba rakazobva kupi? Alright, in short ndingangoti zita rekuberekwa ndoita Wayne Mugoti. Alright. Ndakurira zvangu paChitungwiza apa. Alright. Ndakazvarwa kuChegutu. Alright. Yeah. So ndingangoti zita rekuti Dhimba rakazongouyo like zvinhu zvekuti handisini ndakazvipa. Ndakangopiwawo nadirector nyangoto Kadhimba yakaingopiwawo kareference keshiri inonzi Dhimba. Kadhimba. Exactly. So neana anengoriwo panguva yacho iyo ndakangoitawo kapfupi chichimwe. But yoti kakuti Dhimba ndobo apa ndakatombotanga ndisingaridi. Serious? But ndaitoona kunge ndatsvinyirwa but ndakazoita ndichizviaccepta nekuti vakazongoritambira akatongodaro. Kanjani vanhu pavakazotanga kunatsonakirwa naro iwo unonzwa sei? Ndinonzwa kufara. At first izita rekuti ndakatomborishora ndandine rangu rechi randaida but rakatadza kubuda pazvinhu zvacho. Pamwe izvozvo zvokutoti Dhimba izvozvo ndaingonzwa kuti Dhimba anobva atongo kana rekutoti Wayne aribata. Aritobati ipapo. Handiti? Kutonzi Wayne. Zvitobude. Unotovhunduka masiteji ndakati Wayne. Kana padhena vasi vakutongoti Dhimba here. Zvekumba ndezvikumba. Hatikazorasike apa kuti ichitodedzwa nemutupu. Alright. Aiwa, Mukoma Dhimba makatanga kuacta kupi rini uyezve mazotanga kuacta neNAIZA BOOM rini? Ndingangoti kutanga kuacta ndakatanga kuacta kuNAIZA BOOM ndofunga ndane 3 years now ndiri kuNB kubva zvandakajoina. Wozama atotanga kuacta ndokwamakatodiscover kuti zvekuacta zvitorimwe. Ndo kwandakatongotangira zvinhu zvangu ikoko. Alright. So mungada kuti tsanangura kuti how was your experience pamazuva ekutanga? Ndingangoti ma-first days zvinhu zvekuti zvaitondinetsa because ndiri munhu yayo kuti ndaitonyara. Alright. So kupinda kwandakatongoitawo ndakatongopindawo semajokes imwe yekuti unongo chingonzwa neteam but chimboya upinde because dzimwe nguva ndangoriwo munhu angari behind the scenes. Alright. Ndichingobatsirawo team kubatawo mareflector kuti asei chichi. So nezvimwewo zvinhu like paizodiwo madesigns magraphic designs emamovie nechi ndindairova. Saka ndakazongopindawo imwe yaya but ma-first days zvaitonetsa because ndandi munhu anonyara stereki. Saka unoziva kuti ndaigara nditosekwa nanetsa ayo kuti ndainetsikana achiti kana ndakanzi wakuenda pasini ndombomhanya pawadrop ndonotanga kuzvipena nombotarisira saka ndichitaura ndakabuda sei saka vanhu vanobva vachiti fesi yangu iribuda yakaita sei. So experience iyoyo nanhasi inotonishamisa kuti ndine here ndazosvikawo pastage yekunyara kachiripo zvako. Aiwa ndo zvanditongori haisinya kuti ndenge ndichinyara but vakabvisa vanhu vana vanototi ane fesi inonyara but ndo zvandiri handizoziva kuti kunyare vanoti kuita sei. Saka experience iyoyo yakatongonditrofani zvangu kuti ndakazozvimeka zvabva zvameka takaonatsomeka sense. Alright, so as time goes on makande api macharacters amakasvika aripo amainakirwawo nawo muchikavaona maitoti ava vanhu ava vanondinspire? muNB muNB ndingangoti munhu wese
anga arimo aingondiinspire because zvinhu zvokutoona unongochitoonawo timu rako chiita sei richirowa but kana makutoitawo nyaya dzenyu muri kunze uku zvinenge zvatosiyana nezvaanenge ari mufirimu. Saka zvinozongoti munhu wese handinana munhu andosarudza ife nanasi kuti uyu anogona kudarika uyu kana kuti uyu akandipengera kudarika webosi. I believe kuti munhu wese ane role rake ranopefecta. So tiri ipapo zvakare pakushanda kwamanga muchiita pa3 years ago muchitanga I believe ndo pamakajoina NBA ndisekutaura kwenyu maconditions emashandiro anga akamira sei? Maishanda muchibhadharwa here kana kuti kwaingovawo kuti italent? Taitoshanda tichitongobhadharwa semazuva ese up to now. Alright. So pane nyaya dziri kutenderera mukumadhimba. I'm sure you are now aware kuti pane vamwe venyu vamuri kubata nawo, hatigone kuti vamaibata nawo because anything can happen. Tikatozoona futi mangwana machi mamese kurwa kuripo mudzimba. Hazviri kuti vanhu vakarwa it's always kuti havachatogare vese. Vamwe venyu vamachi vamunobata navo ozemwa pana Jatuero, pana Vovo, pana Netsai, vari kutaura ivo zvakasiyana siyana maringe nema-working conditions vane kusagutsikana kwavainako pamabatiro amuri kuita. Ameno mungadawo kupawo comment yekuti kudii pavana ava according nemaziviro amunoita mashandiro amuri kuita imi? Ndingangoto ndakazongoonawo nyaya yakutoita sei yakutotenderera kutanga nezuro. But zvinhu zvokuti isusuwo sefamily semashandiro ataita zvinhu zvokuti hatina kuconcluda tese ende hatina kumbopfira taita sei tagara pasi kuti tionesane. Because I believe kuti iboys rangu negirls masistrani zvokutoti patime yatakatopesera kuonana chaipo tuya kunoko takatoonana zvakanaka tatongotaura as usual zvinhu zvese zvazvingori zvachitongoropo. Saka handizozivo kuti ivo vakadecidewo zvinhu zvavo zvinenge zvichitovaitiro kusaidi kwavo. Saka inini handina hangu judgment yandokwanisira sei kupa because mune munhu after all tine masituations mulife akasiyana siyana. Mumwe munhu zvinomuitira, mumwe munhu anomuti hazvimuitire. Saka ndikwanise kuti vakaita sei kana kuti vakaita sei but ingoriwo sichazi ingoripo kuti tiri kungoinzwawo. But zvinhu zvokuti isusuwo sefamily zvedu zvinhu zvokuti hatina kuzogara pasi tese takaita sei takataurana takutongozvinzwawo nemuruto yamushopedza kuti ndo zviri kuitika. But at the same time ukama hwevana ava nemamwewo ma-actors like ma-junior actors pane vamwe vanyowani pamwe chete neukama hwavo nadirector Mukoma Michael wakamira sei? Achitaura kuti izvezvika you are working together handiti hatisi kutaura izvezvi zviri kuitika izvo because handimati makatoonana manje muchito mune zvakanaka. Ukama hwavo hwakamira sei? Paukama ndinganyebo kuti ndingataurire vanhu ukama hwavo but inini as usual semashandiro ataingoita sefamily ndaingoona tichingoshandidzana nekufambidzana zvakaita sei zvangonaka zvisina kuti kusarura ganda kana kuita sei. Saka handizozivo ivo sematauro avari kuita kuti vanewo mapersonal issues nadirector but kumwe kwachono kunenge kusiri area kuti ndokwanisa kupindurira munhu. Because pamwe pazvinenge zvakaitiko inini handitorinawo proof yazvona kuti zvishuwa zvinhu izvi zvakaitike kana kuti hazvina. Pane zvimwe zvinhu zvaunokwanisa kuwitnessa kuti zvine mataurwa zvakazongoitwawo but asi nyaya iyi ndogona kunge ndichita sei ndichiziva but apa zvasiyana kuti ndizokwanisa but as usual semashandiro atachingoita sezvinhu zvatozotinetsawo kuti ndo kwazvazosvika iro zvinhu zvoti achingoshanda kuti zvatongonaka. Alright. Mungadawo kuti kudii kune mamwe ma-actors ari paground ndo zvinezvo vamuri kuti aiwa ava we are working together like now muri tori pakembe. Mungadawo kuti kudii kune mamwe ma-actors ma-old actors nema-actors vanyowani advice yamungada kuvapawo? Advice yanongopa vanhu zvangu ndeyekuti
unity chinhu chakangonaka ne-one love pakushanda maworks because zvekupatsanurana kana kuita sei sometimes ona zvinhu zvinenge zvitori bopa kuti kushanda kwatenge tichitoitawo tenge tone tarisiro yekuti tichatongobuda tese kana kuri kuita mamillionaires tichangoita tese. But when it comes to nhau dzekusplita nekuita sei haunowo zvaungazviitawo because munhu anenge achidawo zvaanodawo mulife. But zvinhu zvokuti kungokurudzirana kuti kushanda kunoita kuti vanhu vanyatsobudirire kazhinji sechinhu chamunenge makatotanga mese zvinhu zvinongonakidza kuti tizongoona tese in life tingori pasame level sematangiro atakaita tiri paground. So ndingotiwo kune munhu wese aumana ngatimbotry kufocusa neworks isusuwo edu vari kuno kukemp semawiro atakaita ngatingoshandewo titese tipedze basa despite kuti pamwe panoona kunge pamentionwa zita remunhu maissues ari kuitika ngasabva zvakudya mwoyo kuti wobva washaya kana concentration yekuplaya maroles ako aunga wachingoita. Ngatingopedze project tozozoonawo mazuva anoteera tapedza kushanda semawiro atakangoita. Aiwa, thank you very much mukoma Dhimba nekutipa wanza mukana. Ndichida kuti congratulations on your new baby. Adzimane be my wife BMW. Yeah, icho wadi. Andi dadzi kumakombi amsisiko. Aiwa, kumakombi totombowanika. Alright. Yeah, kumakombi totombowanika because in life chaunofana kuziva ndechoti nyange uri public figure. I'm not mentioning anyone, but ndongoti out there kune vese anditi ma-public figures musanyanyopiwe pressure stereki nemafans because those are the same people futi vanodzoka vachikuti chakadai wabva wapiwa futi pressure wabva kuti anofamba netsoka ana chainacho irombe handiunzvisa. But no muZimbabwe hatingatomboti uselebo wedu wakatosiyana neWeststates, so we should manage ma-resources nezvinhu zvatinenge tinazvo izvozvo. Saka ndinganyebe kuti anzi makombi achakuone kumakombi. Aiwa, kumakombi ndiriko. Watosvika geto rangu vandoziyana mutaundi ndinombofamba netsoka hapazi pese panoda mota because zvakuenda nebhajeti izvozvo. Zvakaenda nebhajeti izvozvo. Hakufara zvangu kana tese totongokwira makombi. Izvozvo ndoda kuti titopedza interview tichitomhanya kuti tonobata bhazi redu risati radzokera. Thank you very much nekuona makasununguka comment section kuti munofungei nezvataurwawo namukoma Dhimba zvine musoro here kana kuti hazvina. Aiwa, imu chatiudzawo comment section kuti what do you think. Aiwa, handisi kukudzirai hangu zvekutaura. But Dhimba, thank you so much. Wish you good luck pacareer yenyu yamuroramba muchipusha ye-acting. Totenda nemiwo murambe muchipusha basa zimapushira muri kuita toda kutonzwa kuti maisa kana dzimwe mota kana 50 uko tinotonzwa ofara wozvatoma munotombotikeretso 1 Dhimba. Aiwa, thank you so much from Uncle Saint na Dhimba. For now tichiti it's much love and God bless.